Zimdanso, a musician, Esbonweji Shida Majaya, popular known as Hulengende, arrives at the Harare Magistrate Court, where he is expected to appear in court on allegations of fraud. Hulengende was arrested on Sunday just after performing at a Duke and Slay event. Kusangana kwatinoita zvakare pana pachannel yenyu Harare Networks, patinobatana dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika zuva ranhasi ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Today we are talking about Hulengende, a musician wemunyika yeZimbabwe anozivikanwa nemasongo mazhinji achifadza vanhu vemunyika yeZimbabwe. Osungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police musi weSunday paGlamis Arena mushure mekunge Hulengende ari kubatanidzwa pachiitiko chakasiyana-siyana. Mushure mekunge pane nhamba yemadhoketi yakavhurwa achinzi mapromota haana kuzadzisa zvaidiwa nemapromota zvaangabvumirana nemapromota aimudedza pamashow. Apo pachibatanidzwa show zvakare kwamutoko iri kunzi yakadzosiya mafanzi atsamwa akaita kuti agoparadza property yepanzvimbo paifanira kupefomerwa naHulengende. So ndoona uya aita kuti igomendese mazitare edzimhosva. So mamboona Hulengende achipinda pacourt, ende ndiyo mufananidzo yamaona yaHulengende akapfeka suti yeblack achisvika paHarare Magistrate Court kuti agotongerwe nhau yake kuti zvichange zvichizofamba sei. So according to news, a musician Hulengende, popular known for his song Afadza Madzimai, has appeared before the Harare Magistrate Court following his arrest. The musician spent 2 nights in police custody after being arrested following his performance at the Duke and Slay show in Harare. The case is reportedly connected to a previously booked show in Mutoko, where Hulengende was expected to perform, but Ale did not turn up. According to reports, disappointed fans become angry after the musician failed to appear at the Mutoko event. Police alleged the state that the situation later resulted in a damage at the venue, including a vehicle being burned and most zvakaitika zvakanyanya ipapo. Hulengende is now facing allegations linked to the incident, and the matter has moved to court. Today, the musician was seen arriving at the Harare Magistrate Court, accompanied by his legal representative and his team, Hulengende movement. At this stage, it is important to stress that these are allegations before the court. Hulengende remains entitled to due processes, and the allegations have not been proven until the court makes its determination. So ndona wiri kuziviswa pamusoro pa musician. Vanhu veruzhinji voti kumisa mukambo is can't, asi zvinhu zvasangana ne Hulengende movement inova inenge ichibatanidza iye Hulengende nemukadzi wake. So veruzhinji vaimotiwo mukadzi wake akabudiswa muusungwa, iye ndiye gasara, ende zuva ranhasi tangoona kuti Hulengende ndiye aenda kukoti. Ndidzo nhau dzatanga tikabata chakuzivisai zvinenge zvabuda madzitare edzimhosva.